kana munhu aine headache musoro chitema ane somewhere pane problem chamanifesta ipain headache ukanotenga makafino kana mamowo mapain killer hausi kurapa chirwere uri kunyaradza marwadzo. Saka uchiona mapain killer ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba kuti mapain killer anokusustaina kuti ureize mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So vazhinji vedu pano, the problem you are facing today, tiri kuitsvagira pain killer, a prophet who pray for me. Ndatoipa manje. Because the real truth, ukaziva the root of the problem, kusatya Mwari, ndikakunamatira mweya iri mauri inoenda. But zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari, yauri kuti deliverance iri refreshment. Saka uchiona unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa, but next Sunday ririmo. Haridzokere kuna akaridzinga, rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu, yauri kuitwa haisi deliverance iri refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisane pawo anotanga newe. Andozada hapana zvauri kuita, uri kupinda chechi. Ukadai sonzoti haadi deliverance, haadi kunzi out. Latest dimension yedeliverance hakusi kudzingwa kwechinhu, kupinda kwechinhu. Deliverance hombe kupinda kwechinhu kwete kudzingwa kwechinhu. Izwi rekuti independence ani munoriziva? Harireve kugarika, rinoreva kusununguka. Saka uchiona zvinokunetsa wakasununguka. You need better revelation concerning independence. But takasununguka ndi hazvichinetsa. Kamuna kugarika makasununguka. Sachogona kusunga wakasununguka. In Bethany, Jesus was hungry. Seeing in a distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for figs. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it. Verse 20. In the morning, as they went along, they saw a fig tree withered from the roots. Peter remembered and said to Jesus, "Rabbi, look, the fig tree you cursed is withered." Have faith in God, Jesus answered. Truly I tell you, if anyone says to this mountain, "Go throw yourself into the sea," does not doubt in their heart, but believe what they say will happen, it will be done for them. Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Father, we thank you for your word, your grace and your favor. Speak to us, instruct us, empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Imwe nguva Jesu ari muguta rinonzi Bethany, Bible rati wakanzwa nzara. Ari muguta wakanzwa nenzara, ndokubva abuda muguta achienda chikango, ndokubva aona kune umwe miti. Kune miti ndokubva aona kuti kune muti womuonde fig tree wakasvibira une mashizha akanaka. Ndokuenda ipapo achitarisira to get something. Jesu ari munzvimbo inonzi Bethany, it's a town, it's a city ine vanhu. Anzwa nenzara munzvimbo ine vanhu. Haana kuenda kuvanhu, wakaenda kumuti. Aine nzara, haana kuenda mudzimba dzevanhu, nyangwe vanhu variko. Bible rinoti ari muBethany kwete musango, ndopa akanzwa nzara, ndokubva aenda kumuti. Anoda kutaurwa ipapa harega nimbotsara zviri pamberi. Nokuti chiri noma ukanzwa nzara uri musango unoenda kudzimba dzevanhu. But it's actually the opposite kuna Jesu, kuti anzwa nzara anobva pakati pevanhu woenda kumuti. Zvanzi from a distance wakaona muti uyu wakasvibira uri in leaves, uri so green. Ndokubva ati zvichida ndingawane muchero pamuti uyu. Wasvika ndokubva awana pasina muchero. Chikonzero chapuritswa pachena neBible zvanzi it was not the season for figs.
it was not the season for figs. Hausi mwaka wemaonde, but Jesu wanzwa nzara. Santova tangoti pa wrong time. Ndokuenda kumuti ndokusvika pasina chinhu. Pane kuti awirirane nereason yekuti it's not the season, he cursed this fig tree. Naturally, kana usiri mwaka wacho, there is no need to curse the tree. But Jesu, no matter it's not the season for figs, he's not happy about it. No matter it's not the season, he cursed the tree. Mangwana ni vakupfura Peter ndokubva ati Ishe muti uyo wamakatuka waoma kubva kumidzi. Jesu ndokubva atanga kutsanangura pamusoro faith in God uye prayer uye receiving. But let me start from the first. Nzara ina Jesu dai iri nzara senzara chaiyo, waifanwa kuti akasvika pamuonde pasina maonde oita zvaanoita kuti pave nemaonde. Nokuti kana shoko rake richikonzera a change pamuti, sei akaprefer kutuka muti kuti uome than kublessa muti kuti uve nezvibereko. Nokuti the same power to curse is also the same power to bless. Kana aine ability to curse, he also has ability to bless. But on this note, ashika isiri nguva yemaonde, he cursed the tree. The same power to curse is also the same power to bless. To me, it simply means he was not hungry. Kana aine nzara anofanirwa kuita zvinhu zvinoita kuti adye, kwete kuti kana aine nzara anoita zvinoita kuti arambe aine nzara. Which means this kind of hunger is very strange. Munhu ane nzara angatonyengerera munhu ane chikafu kana kunegotiata naye than kuti une nzara usvikoshaudha munhu anazvo. So Jesu wauya pamuti aine nzara, he was hungry. Ndokusvika isiri season yemaonde, and he cursed the tree. Ndikase kubvisa izwi rekuti season. Mwaka kana usiriwo wekuti uve nemaonde, chapa Jesu kutuka muonde. Ari kuedza kupruvha kuvadzidzi vake nesu nhasi tiri pano kuti muonde uyu wagara hauite zvemwaka kuna Mwari, unoita zvemwaka kuvanhu. Saka iye nokuti Mwari akvizita kumuonde, inzwai hama dzangu, munyika ikwakusina one type yemuti. Miti yanga yakawanda, but he chose to visit a fig tree. Zvoreva kuti kana muonde usiri mumwaka wamaonde, another tree was in its season. Aigona kuenda kumutowe kana muzhanje, nokuti miti inogona kusiyana mwaka wokubereka zvibereko. Saka Jesu kana akaenda kumuonde isiri nguva yemaonde, automatically aifanira kuzotsvaga kana mutowe. Nokuti miti inosiyana ma-seasons ekuproduce the fruit. But to prove to you kuti he was rightly after the fig, ashaya maonde pamuonde, haana umwe muti waakavhizitira. So to me, I believe kuti number one thing chiri kumbata ndechekuti sei mwaka usinga respect the visitation, iko kune imwe miti iriko yaifanirwa kuendwa naJesu kana aine nzara. But Jesu kana asarudza kuenda kumuonde, visitation pachayo iri enough for the fig tree to respond. Nokuti inzwa kamuonde hausi wega muti uri panyika, ende kana iwe usiri mumwaka wekuva nemaonde, kune mimwe miti iri mumwaka wekuva nemaonde. But Jesu ndokubva asarudza iwewe ndokubva watadza kurespecta the visitation of God in your life, zvekuti unopedzisira wakupa chikonzero chemwaka, yet iwo pawavhizitirwa wagara usiri mumwaka. Ndiri mudiki ndaitenda statement yekuti ndati ndiri mudiki handakuti iri wrong, yekuti God speaks the right word in the right season. Pana kambozvinzwawo kuti Mwari anotaura shoko rakafanira mumwaka kana kuti munguva. God speaks the right word in the right season. It's another level in God. It's a complete package. Nokuti at a certain point, he speaks a word to create a season. Ataure shoko nguva dzese rakafanira pamwaka, pamwe pacho anotaura shoko kuti uve mwaka. Genesis 26. Iri nguva yenzara yefamine vanhu vachienda kuEgypt, Mwari unopa vhangeri kuna Isaac kuti do not go down to Egypt. Stay in Gerar. Yet it was during the time of famine and people were relocating to Egypt.
Mwari ndokubva vati kuna Isaac, do not go down to Egypt, stay in Gerar and plant. How can you receive information yekudyara when it's not the right season? It takes faith. Kana iri nguva yefamine yenzara, Mwari woti kumunhu usatombobva ipapo dyara, which means this is another level in God. He speaks a word to create a season. Chakapa Isaac kukohwa haisi season, obedience in the wrong season. Chaipa vanhu kubva muGerar vachienda kuEgypt good to thinking. Sometimes good to thinking haisi God's thinking. Good to thinking sometimes haisi God's thinking. Ingori good to thinking. Nokuti at certain times you were good to thinking ndo yakamisleader vazhinji kuti upenyu huome kudai so. Vakafunga zvakanaka, havanokushandisa pfungwa yaMwari, but vakafunga zvakanaka sevanhu. Naturally zvinhu zvikaoma munhu unotsvaga green pastures. But kana munhu mukristu zvikaoma haatsvake green pastures. Unoti the Lord is my shepherd. Kureva kuti I look for the shepherd, not for the pastures. A natural man who look for green pastures. A spiritual man who look for the shepherd who can take him there. That's good thinking. But sometimes good thinking can take you where there is more problem. Murume unonzi Lot apiwa mukana kusarudza kwekuenda, akasarudza kwakashibira towards Sodom. But magumo eupenyu waLot akabva ikoko achimhanya kwaaenda achimhanya. Omunga picture yaLot kana mumarriage irimo kuti une munhu wakamhanyira kuti undotora apo waakumhanyiswa nenyaya dzaakunetsa pane chawakatora. Kuti waimbomhanyira apo waakumhanyiswa. All right. So season, according to God, season does not matter. But obedience in a season matters most. Which means the season yako same Christ is not in the natural. Season yako iri in the word of God. Kuti Mwari vari kuti kudi. Saka Jesu zvaenda pamuonde, akashaya maonde, isi nguva yemaonde. Chinomupa kukumbuka kuziva kuti muti uyu wandiziva. Kuprova kuti muti uyu waziva kuti auya ndiani. Paakataura shoko sei wakaita zvakataurwa. Kana mukautuka sei wakaoma. Nokuti hausi munguva yekuoma. Chatopa Jesu kuenda kumuonde une mashizha akashibira. Which means uri kunwa mvura yakakwana. Uri muzhizha hausi mumwaka uri dry. Chakapa Jesu attraction, the leaves were green. But paakautuka the leaves became brown or dry. Which means muti wakaziva auya. Dayari munari ordinary akashaya maonde, isiri nguva yemaonde, muti hausara uchioma kana akakumbuka zvina basa. Vazhinji vanokumbuka vashaya zvavari kuda, zvinhu zvinongoramba zvichiitika saizvozvo, nokuti havana the power to change things. Oza kukumbuka usina power, kupi waste time, unorumwa wakatsamwa. Ukaruma muromo wakachikwa kukumbuka hakusi kuova. And harisi power. Saka muti uyu wabuda pachena kuti uri kuziva kuti ari kuda maonde ndiani. And let me take you back to the Old Testament. Aroni nevamwe varume vanetsana, Mwari ukati kuna Moses, tora tsvimbo dzemaleaders ese kwaIsraeri uise mutent of meeting. Tent of meeting. Nzvimbo inosanganikwa Mwari nevanhu. Tent of meeting. Tsvimbo dzatorwa dziri 12 dzikaiswa mutent. Mangwanani tsvimbo yaAroni yakaonekwa ine maruva uye ine michero yakaibva. Tsvimbo kwete muti. Chiri more connected muti pane tsvimbo. Tsvimbo ingori piece of wood iri dry. Muti une midzi wakabata paivhu uri kunwa nutrients. But Mwari pavanoita meeting, mutent of meeting netsvimbo dzinoresponda visitation. But paanovisitira muti une midzi unoshedzera kuti mwaka hausi. Chaifanirwa kukomplaina mwaka itsvimbo kwete muti. But uri kuonera kuti muti uri kuproduce better. I mean tsvimbo iri kuproduce better than muti. Handizvo vandiri kuparidzira. Kune vanhu vasina kufunda vari nani kudarika iwewe. Kune vanhu vasina vabereki vakaberekwa dziri nherera vakakurira mukutambudzika. And they are doing better in life.
iwe wakakura uri mazviri and things are not okay. Sometimes haisi nyaya kuti une midzi panyika ndopavanoti unoziva kuti zviite kana kuti unozivani. But kana zviri spiritual zvemuna Mwari, if he knows you, even without knowing men, ask Mary the Virgin. Without knowing men, you can carry results dzinowanikwa nevanhu vakaziva varume. Usina kuziva murume uchava nemwana. That's the other dimension of God. Zvekuti Mwari haasi kumira kuti dai wakonectana naana ningi. Your connection with him can produce results. Visitation yaJesu pamuonde. Muonde uri kutoziva kuti auya ndiani. But unoramba haumupe michero. So Jesu unobva waziva kuti uyu wandiziva. Ndokubva ataura shoko. Akaenda kwaakaenda. Mangwanani vaakupfuura. Zanzi Peter ndiye akati Ishe Rabbi, muti uyo wamakatuka waoma kubva kumidzi. Tomorrow in the morning. Kureva kuti Jesu muti waakatuka muti uyu nezuro wacho. Nothing happened in the natural. That's why vadzidzi vasina kuti une wakutooma Ishe hamune pawa matotuka. Jesu paakatuka muti uyu, nothing happened in the natural. Why? Nokuti paari kutuka muti uyu, Jesu anoda kutanga adila the root than the fruit. Anga achichoka the fruit, but kana akudila nemuti anodila the root. The root foundation ye problem ukaiziva, you are halfway to get treatment or to get better. Dambudziko revazhinji kusaziva kuti dambudziko racho riri kumbobva papi. Nokuti medically anachiremba wakati fundei vakagona kudiscover kuti kumwe kurwara hakusi kurwara. Why? Pane chirwere chavanoti ma-symptoms of a certain disease. Munhu ane TB anombokosora. Kwete kuti ane chikosoro, ane TB. Chikosoro ndo chinomutuma kuenda kuchipatara. Oti ndiri kukosora, onzi mboteswai makararwa, onzi mune TB. Kureva kuti akasakosora anogona kufa neTB asingazive kuti anayo. Saka pane zvimwe zvirwere zvinoita kuti ugone kuzoziva kuti uri murwere. HIV hairwadza umboinzwa. Ungopera so. Ukasvika ikoko unonzwa kutokudza kuti endai kuseri. Iwe uchakuudza isi HIV kupera. But iwe vakazokutesta vanoti kupera ndoko kubatsirai kuti muuye kuno. Maigona kufa makasimba. So there are symptoms of a disease. Dzekuti kana usiri mature, you can get it treated, my symptoms, and you can still die under right treatment. Vasota muzoti aitomwa mushonga but akafa. Anzi mushonga wakamuramba. Sometimes unogona kupiwa wrong treatment. Vari kutreata a symptom, not a disease. Saka unotofa mushonga wa right. Onzi akazofa but anga asimba. Chakatreatwa ndo chiri wrong. Nokuti chaicho chirwere nzwoka. Maybe this way. Kana munhu aine headache, musoro chitema. Ane somewhere pane problem. Chamanifesta pain, headache. Ukanotenga makafino kana mamooma pain killer. Hausi kurapa chirwere, uri kunyaradza marwadzo. Saka uchiona mapain killer ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba. Kuti mapain killer anokusustaina kuti ureize mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So vazhinji vedu pano, the problem you are facing today, tiri kuitsvagira pain killer, a prophet who pray for me. Ndatoipa manje. Because the real truth, ukaziva the root of the problem, kusatya Mwari, ndikakunamatira mweya iri mauri inoenda. But zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari, yauri kuti deliverance, refreshment. Saka uchiona unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa, but next Sunday rerimo. Haridzokere kuna akaridzinga, rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu, yauri kuitwa haisi deliverance, refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisane pawo anotanga newe.
Ando zada hapana zvarukuita. Urungopinda chechi. Kadaiso zota adi delivery adi kunzi out. Latest dimension ye deliverance akusi kudzingwa kwechinhu. Kupinda kwechinhu. Deliverance hombe kupinda kwechinhu kwete kudzingwa kwechinhu. Izwi rekuti independence ani munoriziva. Arireve kugarika rinoreva kusununguka. Saka chona zvinokunetsa wakasununguka. You need better revelation concerning independence. But takasununguka ndi azvichinetsa. Kamuna kugarika makasununguka. Sachogona kusunga wakasununguka. Independence. Kana nano tudzinga mumadhimoni unongonzwa achiti you are now free. Hamboti you are now successful. He knows the truth. Kuti kuenda kwedhimoni akukupi success kunokupa kungova free. So chiti what you are free. You want vakuru mamukazikira. When kuti you are now free. You need the truth to live in you. Total freedom is when the word of God dwells in you. I don't know why I'm going this way. That's okay, come on too. So just so you have my fruits. Arikuona mashija. Surely this Jesus is the last or the second Adam. Now the first Adam aita problem yake akauya futi kumuonde. Ndokubva atorowa mashizha akapfeka. Mwari pavakauya vavisitira munhu anonzi Adam vakamubvisa futi mashizha iwayo. Kureva kuti Mwari havana interest nemashizha. Zviri kuda kukavhwa naAdam is the outside. But the sin haikavhwe outside inokavhwa inside. Saka chakapa Adamu kuenda pamuonde atadzira Mwari aienda pachinhu chinotaura zvaakuita. Nokuti maonde akaipa mukati akaritsvuka kunze. Ari kuti pane imwe lifestyle yekuti naMwari wacho hamuwirirane but panze apa mugadheni urimo but inside you are not there. That's why Mwari pavakauya vakati Adamu uripo nyangwe iye anga arimo. Nokuti tsika yemaonde ndeyekuti panze apa yakanaka but mukati akaipa. Saka paakatadzira Mwari anga aipa in the spirit. Outside ndokubva awana covering. Saka tiona panze apa ukawana church mukati hamuna Kristu. Ameno maonde atokuparidzira kana. So Jesu pauya pamuonde is not interested in the leaves. Sure mashizha aripo. But nzara yaainayo inoda something to get inside. So paasvika pamuonde hapana. And is not happy. Can I bring it to this level? Do you know kuti imwe reason yauri kupa kuti haisi nguva yangu zvinhu zvangu hasari zvadai saka zvisiri kufamba? To God that reason is not valid. Nokuti kana waamunashi waachisikwa chicha kureva kuti zvauri kuzvijaja uchiti ndakaberekwa kwanhingi ndikazodai. That's why you are born again. Kwawakauya nekumwe you are now born again. Waberekwa nababa vanazvo pamweya nyangwe wakaberekwa nababa vasina panyama. So a blame game yekunongedzera kuti because kwandobva saka zvichidai so wawava ndokwausiri conscious about. Unenge wakabva but wava munashe. Itori environment pachayo kuva muna Kristu. Itori a different lifestyle kurarama uri muna Kristu. Kuva muZimbabwe uri muZimbabwe. But chinosafeguarda nekukupa success pazvese is how conscious you are in the things of God. Alright, so Jeff auya pamuonde hapana maonde ndokubva autuka akaenda. Mangwana vaakupfuura mangwanani. Peter ndiye anoti Ishe honai kurati Jesus haana kuya kuzocheka kuti wakaome. Nokuti Bible rati Peter ndiye akati Ishe mutu uyo wamakatuka. Kurati Jesu anga akatotarisa kusaidha achienda. He's all that confident kuti zvandataura zvinoitika. But ana Peter ndoada kucheka kuti ndara hana kupotsera. Ndomukabva vakashandisa radio Peter aitoti hai ndambonoona zvimwe zvinhu zvakataura kuti zvinoitika. So vaakupfuura ndomuka vaisiignore miti yese vaitamira iwoyo. Obvaziwa kupenya uyo mutu uyo. But tariso this mongori green and the bomb. But this understanding ya Peter yekuti from the roots panenyaya from the roots. Say arikuti from the roots. Nokuti pakatukwa nezuro automatically mashizha haana kuresponda achibva aoma nokuti watukwa. Saka Peter ari kuunderstand kuti chakaita kuti kunonoke kuita maresults pane kwazvakatangira kusingaoneke.
life inooneka iri rooted mune zvisingaoneke. Unazati muroya akaanza kuroya kuti umuko akabhenda ruoko apinde mugumbezi wabata ruoko tanga kukonesa kudai so munokonera kwamusiri kwausiri unoziva here kuti urikwe. Mumwe munhu akatoenda nezita rako kun'anga kuchipinge iwe uri muno muHarare unoita mainfects ari kuitwa kuchipinge uri kuno zvoreva kuti iwewe uri kuchipinge futi. Kwausiri uriko life iri natural iri rooted ine root from the spiritual. Kunati chine mainfects akawanda chinhu chiri muspirit chinokoza maresults muchinhu chiri munatural. Jesu ataura mashoko haana kutokomana chera inside meso tudati midzi yacho tiexpose yome. Mashoko aMwari ari greater than any physical power. Haana kutuma vanhu kuti tilai nemutu indaumaka akataura shoko espirit word ndokubva ratsvaka the root ndokubva ranopinda mumidzi. Midzi ndokubva yaudzwa kuti from now don't take in any water. Kurati maroots anga ari open to receive but pakataurwa shoko ndokubva ava closed. Saka muti uyu wagara uine mvura mutrunk. Saka mvura iyi yakamboita kuti kurambe kuri green but nokuti hakusisina imwe intake iri kuitika it became dry. So it took time. Although zvataurwa naJesu. There are times ekuti kune zvakataurwa naMwari concerning your life ukafungidzira kuti zvinoita instant. There are things that God can do instantly but there are things that can take time. Why? Nokuti zviri kudirwa nazvo from the root. Hazvidi shortcut. Ukaenda kulaini rinodzurwa nemazino ndolaini randakaona rinoona nediscipline haupindiri. Unongochitotsika kudzurwa waenda iko haupindiri. Kuti usvika pamiri dzangu rakanyanya haupindiri kana. Why? Nokuti process avatange nekudzura vanotanga nekubaya mukanwa. Imomo muri kurwadza imomo antishama wobaya iwo unoenda kunobayiwa waenda kunodzurwa. But chavari kuda kuita ndechekudhila nemaroots kuti arege kuva sensitive kuflesh kuti uregere kutora pain. Saka pavari kukubaya vari kuisa chiveve. Chiveve ndo the root yekuti ridzurike mushi. Vakuru pakashaya chiveve munhu hadzuriki. Angatotera dentist wacho akabatwa nesimbi hazviite. Yenda una kuenda kunobayiwa waenda kunodzurwa. But the real process is effective and better kubayiwa. So there are times yekuti pane zvinoda kuitwa naMwari mauri zvavanoziva kuti vakazviita instant like today like now it kills you. But vari kutanga vaisa chiveve mumacertain area. Vari kutanga vaisa chiveve muchiuno nokuti vanokuziva kuti ayayayaya vakundinzwa. Cheche varume mandinzwa. Kana muri kuda chiveve iudza rosati baba ruri kuda chiveve. Unodzurwa hako but chiveve first. Ishe muti wamatuka waoma kubva kumidzi. Uku kwambenge kuri green. Do you know kuti Mwari vakakuitira chinhu today? Sometimes unogona kusatestify kana kufara. Nokuti kutestify kwemunhu kuona zvinhu zvaitika. But real kutestify kwemunhu ari mature kutenda Mwari wacho achazviita. The root of the tree ndoiri kunzi chimbomira kutora mvura uchiendesa kumusoro. Nokuti kumusoro kukwatukwa. Ina handifunga kuti midzi yakanzwa paitukwa. Chaifanirwa kunzwa muti wacho uri panza. But Jesu paataura shoko chatanga kuresponda is the root pakesi. Why is the root iri kutanga kuresponda not my branches ane fruit? Nokuti Jesu haana kuinga the root, ainga the fruit riri connected to the branch. But how come chiri kutanga kutova ne problem according to Peter is the root not the branch? Oh, I'll help you this way. Midzi iri muvhu. Case yataurwa. Ukadzokera kubhuku yaGenesis. Munhu wacho paakatadzira Mwari haana kutukwa. Chakatukwa iground. Case is the ground. Adamu haana kukeswa kwakakeswa Eve. Kudya cheziya iresponde kuti Eve riri kukuresista.
sei ivhu richigona kugamuchira kesi. Bhaibheri rinototi akatukwa munhu anoimba nemunhu chii? Nyama. Kureva kuti shoko rine chekuita neenvironment rasvika kuti rive effective. Ukanamata uri munyama, you are already cursed. Why? Nokuti kuna Genesis 3:15 Mwari achipa judgment anoti nyoka icharuma chitsitsino uye nyoka ichadya guruva refu. Munhu akasikwa kubva pai? Guruva refu. Mwari pavari kutonga nyaya vati kudii? Kunyoka ichadya guruva. Kureva kuti Mwari vari kuti ukangonamata uri munyama, the devil has a license to oppress you. You are in environment inogamuchira case. Nyoka itone tsamba yayo yekudya. Nyoka itone scripture inoidyisa. Nyoka ichadya guruva refu. Guruva refu chii? Munhu anonamata ari munyama. Nokuti munhu if akasikwa kubva muguruva refu, saka nyoka ikanzi ichadya guruva, iri kuti tsano mukangonamata muri kunyama, Satani ane matsamba. Those who are led by the Spirit of God are the sons of God. Some are sons, they are led by the Spirit. They are in spirit. But Vasilima sons, they are in flesh. And the devil is a license to chew them or to eat them. So just so bataura is rekukesa, chaita kuti midzika sike kuresponda kuwet, iri connected to dust or to flesh. Hence, demand the environment. The same with blessing. Blessing demand a right environment to flow. No wonder, unotonzwa Isaac ajeti kwa na wake, kuna Esau. And all about them, Mukandiji, get to grow up fat. And them the right ada kufa. Asikuja kutararame. Zanza am about to die. Chagati kafu ndiku komborere. Kuda kufaka lota. Asikuja kutararame. Zanza am about to die. But ibata mukabike sasha dinoda ndiku komborere. Kuda kuti mdara alikuti ndikangoja. What create an environment in my spirit to bless you. Kuda kuti nyangwe ndichinoda kukublessa. I need to eat. If it is kanzi ndikapedza kudya ndinofa. But andigone kujamba eating nokuti pane rufu. Kureva kuti ukandifadza wa create an atmosphere yekutaura shoko rinobata muupenyu hwako. So blessing demands an environment. The same with a case. A case also demands. Washona wakachibata. Zanza hakuna mshonga unonamira pasina chipi. Vari kuti mshonga ubate ndonge pane chironda chacho. There must be an environment inoita kuti zvibatire pauri. So chapa Jesu kuti atuka muti unooma kubva kumiti. Miti iri connected to ground, and the ground was cursed in Genesis. It's an environment. Yekuti akataura shoko ndokwazotangira. Learn to create an environment yekuti ukataura shoko truly it will manifest. Nokuti zvinhu hazvisi pakutaura bedzi, but they must be. Can I go to Genesis? Baba rinoti mweya washe waitonderera pamusoro pemvura. Mwari ndokubva vati let there be light. Hazvina kutanga nekuti let there be light. Panotanga nekudescribe environment kuti yanga yakamira sei. The Spirit of the Lord was hovering upon the waters, and God said, let there be light. Which means the moving of the Spirit created a platform for the light to manifest. Zvine chikonzero sei zvakanyorwa kunzi mweya waitenderera pamusoro pemvura. Nyika ine rima iri shapeless, iri ine darkness. Mwari haana kungoti let there be light. Zvaonekwa kunzi pane zvakaipa zviripo. Pane chakanaka chakaitika. The Spirit of God was hovering upon the waters. Which means mweya waMwari pawakafamba ndowakaita kuti Mwari vagone kutaura. Asi ndakanzwa statement iri mushoko yekuti mashoko ane simba. Asi munhu wese. Variko kuti vakataura zvinotoita the opposite. Atitambudza ngaafe andopinda muwaya. Vanhu vari kutaura vari kutira pamunhu kuti afe but ari kuchova. Why? Case inofanirwa kunge ine environment inoita kuti imanifeste. The same with the blessing.
Kutaura isinyaya, anyone can speak. But kutaura no authority. But a process behind. The Spirit of God was hovering upon the waters or was moving. Kureva God is the moving of the Spirit. Let God to speak, not bad situations. Problem yako, you speak to the enemy. Usina access to speak to God. Satana katozana mwara mtaure mesi kana katora shamari pudana askefa. Na Yesu anapatikwa na Paulo out. Bible nova Paulo wa shukuru. Ukaona Bible chiti Paulo wa mungu, bali Paulo wa Bible ali nyepe. Bakomana wakati. Nokuti mwara kati nyora Paulo wa mungu. Why? They are trying to use the name of Jesus, but the Spirit of God is not in their lives. I say, not in the name of Jesus. You out devils, but not in. But not in, but not in the name. In the name of Jesus. You are not in the name of Jesus out. Say, you shall be able to attend to that's a lower level. So I don't know why I don't Jesus. But in the name of Jesus, you are white Bible. That's answer the Bible.